Vangani venyu vangakwanise kushandidzana nemadzimai avo pabasa zvigopera zvakanaka. Vazhinji garira vana ava ndii I'm very happy about one thing. So vana vedu kuZimbabwe vonai vamwari mbishi kuda kuruka musoro vari kutoshanda mufunge. Vamwe vauya vakatodhiniwa kubva kubasa. Fone yangu rongongoda uyichete. Imi migara matopanana macontacts uye haana foni abirwa. Uyu abirwa. Abantu vaPS vaenda foni vaenda vakasvikopiwa mari nezvinoma 6 masi. Masenjibora nase tononoka nawo ndosida na 6. Vanogara vachikuona vanhu vava everyday. Chero vachigara vasingakuoni. Uchienda mufana unotengesa. Emanya. Uye ubate ndipabasa mbana mari basa. Ndiyabuya bhuti. Alright. Ndipabasa. Iwe. Chero ndisingabhadhari zvangu. Bari zvinonzwisa tsitsi. Utauni. Matora utauni. Baba basisisela. Kokadi kuvhura akati. Mari kuita upa. Munhu kana une mari yakawanda usafarira zvokufamba nezvo. Zvani ndakaisa ma-earphones munzeve. Ndakaisa ndakati ndo vanhu vanotoda zviri pauri ndiri kunyepere maini. People they like what is on you. You they don't like you here. Asi munhu kana une mari zvirinani uzvidze panenge ndiri zvirinani wese. Uyu mwana wangu kana step chacha anenge achibhamba. Baba kana mamaita ubva muzaimboshandisa kana Zvobatsire. Apa imari yacho muzondinde mazuva mangani? 31. Aiwa kana mune mari farirai kuita ubva. Ndakatoramba kupa chikwereti ibaba rikadaitochema. Kadaitochema tezi. In the name of Jesus mweya tiri kuramba nezita raJesu. Mupana wangu takakombwa. Hapana nani muromo wakwadzo. Zvandarowa munhu chimboma ndindatotaka kurova. Uyu mupana aiti zvandorova. Handiti ndimaiti zvanzi kuZimbabwe tairova karati. Ndofunga pamwe vanhu vangaita zoti mupana anozvisanorova. Hai mugogoi chingotengai magirazi. Vanhu vari munomuka baba John Mike Mtaane nzara. vari kuda ndikuti ndidone ndikumbirawo ndikumbirawo 1.5 nditenge magirazi andichaona ndochitemo njangu Makuzoona kuti makutotaura zvichemo kwandiri nhasiwo zvichobudawo pamhepo. Vani ndasirwa ma-earphones nechaji. Mupana wangu kunza isa chaji apo tiitengese. Kana ina ndotendi izvozvo kudavo vaiziva asi vamwe vacho vanenge vasingazivi muno mune mbavha muno. Uyu mwana achangobva kuzimba kauya. Aiwa chero sizvo kuti anooneka step haya kuti apa chibhazi chiripo.
Havana mira yozera mana. Indova zvinoitika. Vamwe izvozvo vatova mudzimba nenyaya vagere varizizva ende muri kudziya. Mbana mveri soro wana ndotochema ndotochemera ivo pana. Pana ngwa birwa mwana. Zvino zvato nongoita ngori ku. Sinyaya kunetsa mazonya ichitedza regedza akutada kurora pane anotoda muno matomudza. Honai uyo ari kuda atoda zvemereji simbisewo mwana munenge mukugwadziwa ini musikana ndiatoda mereji taurewo mashoko enyu takuti izvo vaviri hatichada kunzwa mumwe munhu achataura nezvemumwe munhu futi aiwa handisi kurwadzwa ndikuti vana vaviri ava votosimbisana pamarwadzo ava nomumwe kana achikuda chamira newe especially ngekure mhandi uchatambira zvino anotomupako mukadzi abate mari zvitori nani ufunge munozva kuti mwari anokwanisa kuita zvinhu zvake pabhozi mese muri masinguru ndatipindira here asi muda kukaita jezi handi masona mbana wanzuri mudiki mbana wangu panyaya yerudo yese misha vakapa uri kuda mbana mbana unorora here kuti bviripo ane ruchiva zingizi dzakachona rine kapoindi 1 kadikidika gonyera pamwe inini I believe in true love inini I will check my records ini ndongotrasa chinhu true love muzwa maini nongo ndongovimba chinhu true love kungori pangu ndonzi makuru atakaitawo unongoitoona kuti kana chivi handina kana zvoti magirlfriend asi mupano wangu uyo ada zvekuwana iwo haudi kuwana kuzimbabwe akasiya futi ini ndaivo nangoti ndisvika kuno first thing ndisatatombotenga kana kemukati maimfana uyai iwo da kuzvimirira uri wega uri kumwe tsvina anoteerera ndiani mashoko yaya Mwari kana maunipa murume kanyatsoonai umbai muri ikoko kudenga uyu mumwe ari pabirwa we mbana unge ari pari kuzvimira mbana ungalapinda murudo here murudo kugugu tenga ichiko foni yatotengeswa yakutosvika kuDurban panoda 1 week kana makaseta kamaiwa chero iri kupi kana kupi maitsvaka nefoni yemumwe munhu maiwana chero munhu ari kuyatsa chero yedu iri kuwanikwa kayakatorerwa John munomu tinotoigugura tichitoiona batsireka paichona uyu mupana toya nenyakanaka
Mai John vane timu ravo rakatiri kutimiririra. Amen. Saka paona kana dzimbana. Ndaona mfana kunyepedzera kutendeuka. Bata ichi handidi kuzeza kunzitengawo. Sibudzira kuidiki. Mananga hamuna kupawo here mufana ungana echitu tingodzokorodzora round. Aiwa munhu abika uyo anogona. Mufana wanga uchitobvunza kana zvefoni namba dzemunhu abika ukwanewe. Ende zvokusanganisa kuti nyaya vanhu havanakizwe nazvo vanopedzisira vambotarisa vachicha.